vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashe, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti ndakarara navamufundisi ndikabvuma kuposesiwa, asi ndakazozviona nekufamba kwenguva kuti ndainge ndabatira pamoveri. Ndakaita mwedzi wose ndisingarari nemurume wangu, ndikabva ndatanga kuita masymptoms ekuratidza kuti nhumbu yainge yatovapo. Ndopandakabva ndamumanikidza kuti ange achibva kubasa, akabva achizouya kumba. Later on ndakazomuudza kuti ndainge ndiine nhumbu, asi yainge iri nhumbu yandainge ndakapiwa navamufundisi naivo. Handina kana kumbogara ndakavaudza kuti ipo paya patakarara tose pakaitika mistake ndokubva tachizopanana mwana. Saka mwana uyu akazosvika pakunozvarwa zvake nemurume, tikabva tachizouya kunoku kuSouth Africa, mwana wedu wenumber 2. Ipapo ndakazviudza kuti it was going to be my secret for life. Ndikati kana shamwari handingamboudze kunyange best friend yangu kutoti secret iyi inge ichizonzi inenge iri safe, hunge ndisina kuudza kana ani zvake. But amai vakazongoitawo find out, and ndingangoti ilaki kuti amai vangu ndo vakazoita find out, because vana ava vainge vachimbogara kuhama dzemurume, but amai vakabva vachizoenda vakabva vazonotora vachiti vari kuda kugara nevazukuru vavo. Then mwana uyu akazotanga kunetsa achingoti ndiendesei kuna baba vangu, padiki padiki ndiendesei kuna baba vangu. Then ndipo apo pandakazoti kuna mama, mwana aifanira kuti anga achiuya kunoku kuSouth Africa. Mwana akati auya kunoku aingonetsa achingoti ndiendesei kuna baba vangu, ende ipapo aiwanza kuzviita kana murume wangu asipo ari kubasa. Ndaiti kana ndikamuratidza picture remurume wangu ndichiti ava ndo dhedhi vako vanouya vanobva kubasa mai manje, obva atowedzera kutoridza mhere achita kubvunda kuita sekunge munhu ari kuda kusvikirwa. Mwana ndakazoenda naye kumusha, ndaenda naye ipapo ndakadarikira ndichida kuenda kunogadzirisa passport yangu kuHarare. Ndopaakangodonha ndokubva atanga kurwara. Amai vakandiudza vakati vainge vachida kuudza murume wangu, ndikavaudza kuti kwete, chimbotangai mafamba naye mwana uyu, because ndainge ndava kuona zvekare nekungobvunza vamwe vanhu vandaingobvunzawo pamasocial media, vanhu vachiti zvinoreva kutoti anenge achitotsvakwa nemidzimu yekwake ndo inenge ichimurwarisa saizvozvo. Saka ivo amai vakabva vachizoenda kuno mumwe muprofita uyo akavaudza kuti ndini ndainge ndichikonzeresa kuti mwana uyu ange achirwara. Ndaifanira kuti ndige ndichivaudza chokwadi kuti chii chinomboitika pamwana. Amai ndakazovaudza, but vainge vava kutoziva havo kutoti mwana uyu ainge asiri wemurume wangu, ainge ari mwana womumwe murume, but vaisaziva kuti ainge ari ani. Ndakazoti ndadzokera kumusha ndikasvika amai vainge vakatsamwa vachipopota, ndikabva ndachizovaudza chokwadi chose chainge chakaitika kuti tichiri kuHarare tisati taenda kuSouth Africa. Pane pandakambodanana navamufundisi avo vakazondipa pamoveri. Saka amai vanotozviziva, but hakuna umwe munhu anozviziva kunze kwenyuwo mukoma nawo nevamwe vasingandizivi ruzhinji rweZimbabwe, nawo vava kuziva secret yangu iyo yandanga ndakachengetedza kwemakore nemakore. Chazokonzeresa kuti ndige ndichiuya panapa ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Zvinoita here kuti vamufundisi ava ndinge ndichivasvikira? Then ndobva ndavaudza kuti ndikuda kuti tinge tichienda kumaDNA. Ine hangu kunyara handinyari, kunyange zvikanzi mari panenge pasina, kunyange zvikanzi tinofanira kuti tinge tichizobuda kana paYouTube nemaDNA acho, handina hangu basa nazvo. Ndingatotyira ivo. Inini I am a do or die person. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi inini I am a do or die person. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Hanzi yanga iri secret iripo pakati pangu naamai vangu, hakuna umwe munhu anga achizviziva, but ndangoti ndikuudzeiwo secret yangu to share with you so that mhuri yeZimbabwe indipowo advice. Zvinoita here kuti ndongovasvikira vamufundisi ndovaudza kuti ipo paya patakambodanana makabva mandipa mwana.
pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakangokurawo ndichirerwa navatete, hanzvadzi yababa, vabereki vangu vakashayika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Pari zvino ndiri kunoku kuSouth Africa, ndakambonyiswa nawo mujolo, but pari zvino ndine umwe munhu uyo wandiri kufambidzana naye andiratidza kuti ari very serious. Saka pandakaona kuti ari serious ndo pandakabva ndachizoudzawo vatete kuti kuno ndine munhu wangu wandiri kufambidzana naye, saka iye ari kuti anoda kundiroora. Saka vakabva vachizotanga kutaura naye, vanototaura vose pamaWhatsApp. Now vava kuti kwandiri kana ndichida kuroorwa naye murume uyo wandiri kufambidzana naye, handi ndakatoona kutoti iye munhu anoda vakadzi chaizvo. Ndakavabvunza kuti how so, chii chakaitika naye vatete, wai muri kuti makatogara matozviona kuti munhu anonyanyisa kuda vakadzi, ende kana ndichida kuroorwa naye according to her ndinofanira kuti ndinge ndichizomubikira beef stew. Asi beef stew iyi ndinoibika ndiri kumazuva angu each and every day. Kana ndava kubika paya ndinobva ndachizotora pedi randinenge ndashandisa ndobva ndazoriisa makare mupoto, then steam iyaya ndo hanzi inoshanda semupfuwira. Ndapedza kuita saizvozvo ndobva ndachizorara ndakatsamira pedi iroro. Saka ndozvavakandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita. Please ndibetsereiwo mukomanashi, ndipewo maadvice ndozviita here, because kubva zvavakandiudza kuti mukomana wangu iye anoratidza kuti anonyanyisa kuda vanhukadzi, like relationship yedu before I had introduced him kuna vatete vangu, it was doing so great. It's like pane zvimwe zvinhu zvavanomuudza, because dzimwe nguva anokwanisa kungoti zii, then kana ndikada kutaura naye anokwanisa kana kutongopopota for no reason at all. Saka ndikudawo help kubva kwamuri. Ndozviita here, ndomushandisira here ropa rekumazuva angu, kana kuti ndisaita saizvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndatongotorawo sim card kune vaya vanongopa masim card akaregisterwa kudhara mutown, nekuda kwekuti ndanga ndichida kungokutumidzirai confession, then WhatsApp yacho ndobva ndangoidelita zvangu. I helped my cousin kuti ange achizoita human trafficking vamwe vasikana avo vandaitsvaka pamafacebook vekunyika vanobva kunyika dzakasiyana-siyana vakauya kuno kuSouth Africa. Saka vasikana ava vaiuya kuno kuSouth Africa vachitofungidzira kuti zvimwe kuda vari kuuya kuzoshanda semamaid kana kushanda mumarestaurant kana kuti mumahotels, but vaizoti kana vasvika kunoko iye hamene kuti aizozvifambisa sei, kuti aiita mari yacho sei. Ende vasikana ava ndikangoti 90 something percent yevasikana ivavo vacho vandaitsvaka pamasocial media vaiti kana vauya kunoko vaizogumisidzira vatova madrug addict, vaita sekunge vaivamanikidza kuita addiction yemadrugs, vobva vatongotanga kutongonakidzwa nazvo izvozvo zvekutengesa miviri yavo. Ndiyo nyaya yangu yandinayo. Chinongondirwadza ndechekuti pane umwe musikana uyo wandakataura naye paFacebook akandiudza kuti iye ainge aine 18 years only to discover ava kuno kumanje kuti she was not 18, ainge aine 17 years. Ndakatombogara naye musikana iye, I was trying to save her, but nekuda kwekuti mari yandainge ndakamutumidzira yainge iri mari yandaitopiwa nekazeni yangu, akabva achizouya akabva achizomutora. Handizivi kuti chii chakazoitika paari musikana uyu, but she is still alive ari kuCape Town uko. But from the look of things I think achiri kungoita basa iroro rekutengesa muviri wake. Aitovawo munhu ainge atoribo achitoendawo kuchechi yekumasowe paainge achiri kuZimbabwe. Kunyange paakauya kunoku, that was the first thing she asked, akati naisisi kunoku ndingaiwana kupikowo chechi yemasowe. Then ndokubva achizotorwa nekazeni yangu iko zvinozvi
azara matatu muviri wose. I think kunyange zvemadrugs anotoita zvemadrugs. Ndiyo secret yangu mukoma. Will God ever forgive me for everything that I did? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pane imwe nyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa yandichazoverenga kuchannel yedu iya yechirungu yeAfrican Confessions youmwe zvekare ari kuti akaendeswa akanoitiswa izvozvo zvehuman trafficking kune imwe nyika iyo inonzi Myanmar. Zvakangoma hazvo vedu we. So check out that confession kuAfrican Confessions kune avo vanenge vachitsvaka mabasa ekuendawo kumhiri kwemakungwa online. Be careful because human trafficking, it is for real. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi apo pandainge ndiine 12 years, I was forced by my mother to lie in court and I sent my sister's ex to prison for something that he did not do. Izvi vakangozviitira nekuda kwekuti ainge akambotora sisi akati anoda kuvaita mudzimai wake. After that ndopa akabva achizovaramba. I was still very young. I don't remember all the details as such, but chandinongorangarira ndechekuti ainge ari mukomana wasisi vakadanana kubva vachiri kuhigh school. Sisi vakazoti vatova nechiflea market chavo ndokubva vatombotizira, vakamutizira murume uya then ndopa vakazongodzoka kumba one day nemabhegi vachichema vachiti vainge vadzingwa. Haana kana kuzombotora nguvawo mukomana wasisi akabva atotanga kutogara neumwe musikana zvekare. Izvo zvakazokonzeresa kuti amai ivo vange vachigadzira nyaya. My mom was a police officer. Vakagadzira nyaya mukoma vakandidzidzisa vakandiudza kuti kana vazovhurisa dhoketi racho ndainge ndichazobvunzwa mibvunzo yakaita sei. So I lied mukoma kuti ndakabatwa chibharo ainge ambori mukomana wasisi akatosungwa ikatofa yakaloda. If my mom was still alive, inini I wanted her to stand in front of the judge vanyatsokutaura kuti why vakaita zvinhu zvakadaro, even though sisi vainge vakarambwa havo, but was it necessary to create such a hateful lie against that man? I don't know where this man is and I am scared to even find out, nekuti ndinotya kuti ndinokwanisa kuzotosungwawo neni wacho. So I'm always scared kuti hey, nyaya iyoyoka I hope kuti it will never come to light, because zvekuzotanga kunetswa nemapurisa vachida kuziva kuti chii chakaitika. I cannot do that. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section kana zvanga zvichiita dai madzokera kumusha, then mombodzifambira nyaya dzacho because you were still very young, 12 years. Handifunge kuti munokwanisa kusungwa, mongodzifambira nyaya dzacho then you find out kuti ivo mukoma ava varipi, and then you can try to help him so that vange vachizobuda mujeri, because vari mujeri vasina mhosva yavakapara. Mhosva yavo yavakapara ndeyekuti vakangorambawo sisi venyu. So try to help him out. Even if your sister is still alive, she can also be part of that process again. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndainge ndimbori nemukomana wangu uyo wandakadanana naye, and after that I got married. Iyewo he got married, he is happily married. Ipababa akatobva kutoposta mamwe mapictures akaenda out nemukadzi wake for the birthday. Vanokuudza kuti she went and he booked a nice place at a hotel for the wife celebrating. Ndakarwadziwa mukoma, ndakatoyeredza misodzi. Kana musi wacho iwoyo murume ndakatomunyima bonde because I was in pain, uye zvekare ndichinzwa godo kuti dai ndanga ndiri inini. Saka I have been planning revenge. Mukomana uyu ndaimuda, iyewo aindida, but pane zvakazongoitika. Munoona kana mari ikatanga kushayika, so unozviudza kuti
kumberi uko unozokwanisa kuzotambura zvekare. So I made my decision, ndikabva ndachizoroorwawo nemurume wangu because iyewo aitawo basa rake rekugadzira matai, saka vaingogara vaine mari. Then this guy that I wanted to get married to, he was still going to school, he was being trained to become a mechanic. Saka ndakaona sekunge zvainge zvichazomutorerawo nguva kuti ange achizowana even the first salary ndichingokanga nenhamo chete. Ndikati zviri nani kuti ndige ndichitongoroorwa nemunhu agara anotongondipa mari. Saka ipapo ndipo pandakabva ndachizotizira ndikabatira pamuviri. He later got married. I did not care about him because chilife chaaitorarama chainge chakadhakwa. Takaita nguva yakareba umwe noumwe achingorarama kupenyu kwake until he invited me on Facebook. I know that he still has feelings for me and I still have feelings for him, but I broke his heart many years ago and I want him back because I also want to give him a paper too. This time around, kana ndikaroorwa naye, I want to cheat on him proudly. Why I want to do this? Kutaura chokwadi mukomanashi, I don't even have like a real reason, but I just want to get married so that I can revenge him. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Vanhu vane mwoyo yakashata kunzouko. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomanashi, I want to confess kuti inini ndiri ng'anga yenhema. Ndatova nevanhu vakawanda avo vari kumhiri kwemakungwa vandiri kutengesera fake cancer herbs. They are very desperate. They even thank me. I don't know why kuti vari kuona sekunge mishonga yacho inoshanda. Handizivi kuti chii chinokonzeresa kuti kana ukapa munhu mishonga yefake munhu iye ototanga kutonzwa sekunge ari nani, because pano umwe murume uyo wandakabva mukutumidzira mishonga yacho neDHL yechivanhu. Mishongawo yandinotongoenda ndobva ndanongotengawo kumbare, mishonga isinei nechekuita necancer. But this guy right now, kunyangwe vana chiremba vakatoshamisika. Akati iye cancer yacho it is no longer spreading nemuviri wake wose, it has stopped spreading. Saka handizivi kuti mishonga iyi inoshanda zvechokwadi here kana kuti chii chiri kuitika, but mari ndiri kuita hangu nekutengesa mishonga yacho iyoyo yefake yandinoti mishonga yecancer yandakaratidzwawo nemadzitateguru angu, but mishonga yandinongoenda kunotenga kumbare kuya kunotengeswa mishonga yechivanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Naimi ko mukatumidzira vanhu poison neDHL, asi ivo vari kuti vari kuda kuziva kuti kochiko chinozokonzeresa kuti wapa munhu mushonga wefeki munhu iyeye obva atotanga kutonzwa senani. Zvinombokonzereswa nei? Ngativabatsireiwo mucomment section, asi zvamuri kuita hazvina kunaka. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi last month mukomanashi ndakati ndabva mukutukana neumwe mukadzi uyu akangosanganawo nemafone numbers angu mufoni yemurume wake. Of course ndikudanana nemurume wake, but ndanga ndisitombori kana serious zvachose. That is my lesson to other women out there. You need to relax. If you find out kuti murume wako anenge aine girlfriend, my actions ako anokwanisa kuzotokonzeresa kuti mukadzi uya waanenge achifambidzana naye ange achizoda manje kuparadza marriage yako sezvakaitika ipapo mukomanashi. Ndainge ndisitomborina kana basa naye murume wake, but now ndatova nebasa naye zvekutodaro zvekutoti ndoda kutoti marriage yacho inge ichitosvika pakutoparara. So mukomanashi zvakaitikawo ndezvekudai so. Akatora mafone numbers angu mufoni yemurume wake ndobva atanga kundisendera messages paWhatsApp achindituka achinditi hey uri hure and I want to expose you
ndikabva ndatangawo kumutuka. Akaramba achindituka. Ndikati madha makakwana here, handitomborina kana basa nemurume wenyu imi. Akabva anditi kana usina basa nemurume wangu wai uri kudanana naye. Ndikabva ndati uyu ndiye wandichagadzirisa. Friend yangu ndiye akazondipa idea. Akabva anditi iwe zvinombonetsa here, iwewe chingoisa ma-HIV statuses ako mastatus ako eWhatsApp, unokwanisa kungohaidha vamwe vanhu vose obva ungosiya iye mukadzi wacho. Saka ndakabva ndasevha manumbers ake. Ndava kutoonawo mastatuses ake, neniwo ndakaisa mastatus ndokubva ndaona achimavhura. Ndikati okay. One day ndakangomuka makuseni ndokubva ndangonyora kuti ndichamboenda kuchipatara vasikana, handisi kunzwa zvakanaka, kuti ropa rangu richiri right. Shasha yakabva yavhura, ndokubva yatega ikabva yati what is wrong my nini. Ndakangoblutika ndikazoti time ndokubva ndangosenda picture ndiri muqueue yekuchipatara. Ndakazoti ndatorwa matest results HIV ndokubva ndangotora picture ndikanoti pastatus. Mukoma Nashi vakandifonera hamene kuti missed calls mangani, ndichingodropa. Saka ndozvandakaitawo izvozvo kusvika pari nhasi. Mukoma murume wacho anotongondiudza kuti even though ndiri HIV positive haana basa nazvo because already iyewo atova nechirwere, saka he does not mind if we continue. But kana vari Sagulezi, mukoma vakaita kudikitira vakapusa kuita sekunge huku yanaiwa. Vakazoramba vachingondisendera mamessages but ndinongova blue tika. Havatozvizivi kuti I was already HIV positive and viral load yangu iri very low. Iyewo zvake anotya kuenda kunotestwa. Ivo I think vakaenda vakambonotestwa, maybe she found kuti she is still negative, but I don't know kana ndakamutapurira chirwere or not, but my viral load is very low. Nditoriwo nevamwe varume vandakambofambidzana navo kumashure uku tichitorara tose tisingashandisirani dziviriro, but taitoti tikaenda kunotestwa totoona kutoti iye murume anenge ari negative, inini ndinenge ndiri positive. Ndiyo secret yangu iyo mukoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navahanzvadzi vedu ava mucomment section. Munoti kudii neadvice yavo. Hanzi kunemi vanhukadzi, kana ukaona kuti murume wako anenge aine girlfriend, chingosiyana nazvo, because kana ukatanga kuda kurwidzana negirlfriend iyaya inobva yazotowedzera kutoda murume wako. Is it true or not? Tell me in the comment section.